vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 43 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti ndakatyorawo mhiko mukoma Nashe yechechi iko zvino chose chandatenga chiri kutsva nemoto. Mukoma Nashe, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri muprofitawo wenguo chena. Ndaishandisa mushonga kuita minana, kunyanya minana iyi yekuporesa, uye ndainge ndava kutozivikanwa nembiri kuti uko kuna madzibaba vanoona chaizvo uye vanoporesa. But zvakaitika ndezvekuti inini ndakaendawo kuMozambique. Pandakaenda kuMozambique ndainge ndiine mumwe muprofita wandaifamba naye tichiita mabasa echiprofita aya. So zvadaro takabva tazopiwa mushonga. Panguva iyi inini ndainge ndichishanda manje ndiri pasi pemuprofita bii yangu iyeyu. Ndadzoka ini ndakabva ndazopiwa mushonga wekuona pamwe chete nekuita mapipi. So ndadzoka sowe rake rakabva razotanga kuzara, asi manje ndakabva ndazoona kuti murume uyu ainge aine hudyire, ainge ava kungokohwa oga munda wacho iwoyo, inini achindipawo padiki semunhu ainge aziviswa nzira. Ndakabva ndazoti nzira ndibereke. Saka semunhu ainge aziviswa nzira ndakabva ndazodzokera kuMozambique iye asingazvizivi, ndokubva ndazopiwa mushonga wekuti ndinge ndichisimba pamwe chete nekuzoti kana ndikazovhurawo chechi ndinge ndichizotevererwa nevanhu. Ndakabva ndapiwa mushonga uya unonzi wemudano. So mukoma Nashe ndakabva ndazonzi ndaifanira kumbomira kuvhura chechi nekuti hanzi ndaifanira kuzomirira apo patainge tichazoita musangano wepagore. Hanzi ndinoda kuti unge uchienda kumatende emadzimai. Kana waenda kumatende emadzimai wabva wazoba mapenti awo anokwana iwo kuita 16 evakadzi vepasowe wabva wazouya nawo, asi uri kufanira kuti unge uchiba mapenti iwawo ari manyoro. Zvinoreva kuti ndaifanira kunopinda mumatende evakadzi vabva kunogeza, then paya pavanenge vouya kuzoita minamato yavo yemakuseni ndopandaifanira kuti ndinge ndichiita mabasa iwayo. Ndakabva ndazoita sekudaro. Takati taenda pamusangano wedu ndikabva ndazoenda ndikanoba, asi zvakanditorera mazuva awo anokwana iwo kuita 4 days kuti ange achizokwanisa kukwana, nekuti vashoma vavo vainge vachiisa mapenti avo pachena. Uyewo handina kuziva kuti mukuru wangu ainge achipota achiendawo achinotorawo mapenti iwawo. Pakabva paita record report ikasvika kuti vakadzi vainge vakati one day vainge vashaya zvipfeko zvavo zvemukati, asi nyaya iyi yakazongovharwa kusvika tapedza musangano, zvichinzi painge paine avo vainge vaine mashavi euroyi. Vanhu ivavo vainge vachazobatwa musangano apo paunenge uchienderera kumberi, but avo vacho vainge vachinzi vainge vaine mashavi avo euroyi avo ainge achiba mapenti iwayo havana kana kuzombogara vakabatwa. After that ndakabva ndazorara ndiri mubhazi, kana kumba handina kana kuda kumbodzokera. Ndini uyo ndakananga kuMozambique cause ndaiziva kuti ndikada kunorara ndaizonosangana nefrendi yangu ava madzibaba vandaishanda ndiri pasi pavo. Ndakati ndasvika mapens aya akabva azoiswa mushonga ndokubva azotanga kubikwa nemishonga. Mukoma Nashe, zvekuti pavakadzi ava mumwe neumwe pahama yake yepedo paifanira kuva ne1 anoenda kumwedzi kasingaperi, asi pasina trace yekuti vakadzi ava vazotaura kuti kubva paya pakashayika penti rangu nhingi wangu azorwara. So mushonga wakabikwa kwemazuva anokwana iwo kuita 3. Ndikadzoka hangu ndikanzi ndiuise mugomo kwemazuva anokwana iwo kuita 3. Ndaifanira kutenga gate rakaita rihombe ndobva ndaisa mapenzi aya pamwe nemimwe mishonga neropa rishoma randakabva naro kuMozambique randaizosanganisawo nemapenzi awo ainge akabikwa iwawo. Ndakabva ndaita sekudaro,
apa pandakaita kuti gate rigare mugomo ndaifanira kuwana ground rekuitira sowe. After mazuva ainge akatarwa ndakabva ndanotora gate riya mugomo ndikabva ndazocherera pasi gate iri kumabvazuva kwezambara. Mukomanashe ndikabva ndazoisa muchinjikwa pamwe chete netsanga dziya dzemumvura nematombo emurwizi. Ndipo pandinotora zvipo zvevanhu pamwe nekuti vaya vanouya kunyanya kuma 1-on-1 ndinobva ndazovaitira miteuro ndakamira ipapo kuti kana zvavo zvavaitira vanongoramba vachingouya nezvipo vachingondipa zvipo. Kunyanya avo vanenge vagara vaine mari dzavo vazhinji vacho vanokwanisa kungouya vachingoti mwana atemwa nemusoro kana kuti mbereko iri kuramba. Kana ndikangogara ndakwanisa kungosvika pamba pavo ndinosiya matombo aya awo emunamato padzimba dzavo as long as matombo iwayo aripo pamba pavo. Zvinoreva kuti vanhu ivavo vanongogara vachingosangana nematambudziko, but matambudziko acho iwayo ndini ndega ndinokwanisa kumazadzikisa uye ndinopota ndichivashanyira muzviroto zvavo ndichitovaudza kuti muri kuona izvi zvamuri kusangana nazvo kuti munge muchizvikunda miedzo iyi kuti munge muchikurira muri kufanira kuti munge muchidai. Saka munhu kana akagara andirota anobva atoti zvandarota munhu waMwari ndiri kufanira kutoti ndinge ndichiendako kusowera munhu waMwari vange vachikwanisa kundibatsira ende vanongoramba vachiuya kwandiri. Ende ndinofarira vaya vanenge vaine mari zvekuti vanouya nezvipo zvakakura semotikari. Handifarire avo vasina, vamwe ndinotongovasiya vachitongotambudzika nekuti handifarire kubatsira muchechi mangu, handifarire kubatsira vanhu vasina mari. So ndokutanga kwandakaita sowe mandigere ndikaita mbiri isingaiti. Saka nefrendi yangu takazotanga kudhonzerana masimba mukoma. Ndo zvakabva zvazondipa kuti ndinge ndichityora mhiko nekuti ndakanzi ndisaenda kune imwe n'anga kunze kweng'anga iyoyo yekumozambique. Saka nekuona kuti masimba ayo ava kukundwa nekuda kwekuti iyo yainge yatogara ichitoshandidzana nemuprofita uyo akandiendesako kumozambique. Saka ndakabva ndatongoti uko handingambohwini, ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichitsvaka umwe. Kubva ipapo moto uri kungobaka uchipisa chose chandinenge ndatenga, but pari zvino moto uyu unowanzokupisa zvinhu zvakaita zvidiki. Saka ndinogara ndichingonzwa mazistress ekuti saka izvezvi kana kuri kunzi moto uyu ukazotanga kundipisira zvinhu zvikuru zvakaita kunge motikari nedzimba dzangu, ndopaya pekuti kana vanhu vega kunyange zvichinzi munhu akapusa sei, munhu anototanga kutoona kutoti zvinhu izvi zviri kuitika hazvisi normal. Munhu uyu anenge akarombera chiprofita. Mukomanashi nerimwe zuva ndakatoti ndatobva pasowe rangu ndichinopinda mumotikari ndokubva ndazoona kuti chimwe chibhegi icho chandainge ndakaisa papassenger seat chainge chiine mari. Chibhegi ichocho chainge chiine mari yainge ichikwana iyo kuita $3,000. Ndakabva ndaona kuti chibhegi ichocho chainge chakatozara madota mukati. Ndikabva ndatoona kutoti mari yose iyo yainge irimo yainge yatsva. Saka mukomanashi pari zvino ndiri kutongozamawo kutsvakawo munhu anondibatsira, sezvamunongoziva kuti n'anga haizvirapi, uye kana kuinewo avo vamwe vanokwanisa kundibatsira, I am willing kuti ndinge ndichisheya nen'anga iyo inenge yazondibatsira. I am willing kukamurawo masimba andiinawo nekuzosheyawo mushonga uyo wemudano wandakapiwa kuMozambique. Kana kuri kunzi ndikanyatsokuwana munhu anokwanisa kundibatsira kuti zvinhu izvi zvisazongoramba zvondipandukira. Zvaizvezvi mukomanashi kudzinza rekwedu ndinoverenga kuti pamakore mashomanana iwawa andashanda semuprofita ane mbiri, kwedu kwatova nevanhu 4 vakashayika, ende ndini ndakakonzeresa kuti vanhu ivavo vange vachizosvika pakufa. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti
tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hei zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinodawo kungotenda Mwari ndichingoti kuna Mwari kudenga. So zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti madam pane pamwe pavainge vambori kumusha, saka already inini hangu ndainge ndiri munhu ainge achifarira hake kuzvisvutira fodya dzake, saka ndaiwanzokusvuta nevamwe vapfana vekumusha, but ivo manje vaizosvuta mbanje. Saka pane pamwe vapfana ava pavakazouya kumba tichiona zvedu mamovie, tainge tiine freedom yekuziva kuti madam vainge vasipo, saka vapfana ava vakazongoramba vongosvuta mbanje dzavo kusvika ndizorohwawo necrossfire. Ndo pandakazototangawo kutosvuta mbanje. Saka mbanje idzo dzavakazondisvutisa idzo manje dzainge dzitori nenyaupe. Ndo pandakabva ndazotoita addicted kumadrugs awa enyaupe. Ati mukoma nashi ndinoda kutenda Mwari kuti even though ndakazoita an addiction yenyaupe, mudzimai wangu haana kana kumbofind out kuti ndo zvandainge ndatova. Mukoma ndainge ndongoba mari mumba, dzimwe nguva ndaiti paya pandinenge ndapiwa mari yangu at the end of the month, mari zhinji ndainge ndava kungopedzera mari iyoyo kumadrugs. But nerimwe zuva ndakatoti ndabva kunotenga nyaupe dzangu ndatomona mudzanga wangu wembanje, ndakati ndichingonosvuta mbanje dziya ndigotanga kurutsa. Ndakarutsa for a very long time. Kubvawo musi iwoyo ndaingoti kana ndikangonzwa munhuwi wembanje ndobva ndatanga kurutsa, ndokuzotosiya kwandakazotoita fodya zvekare ndikasiya mbanje. Just like that mukoma, handina kana munhu akambondibatsira. Then mudzimai wangu akazoshamisika on this other Sunday achitoti ari kuenda kuchechi, neniwo ndichitomuka ndichitoti ndigadzirirewo hembe dzekuti ndinge ndichipfeka nekuti nhasi tikuenda tose kuchechi. Ndo masiro awo andakaita fodya nembanje nenyaupe. Nyaya iyi pose pandinoitaura, pose pandinoudza vanhu kuti ndakatombosvuta madrugs ini uye ndichizovaudza kuti handina kana kumbogara ndakaenda kurehab, but ndo masiro acho awo andakaita mbanje nenyaupe. Hakuna kana anombondibhilivha because vazhinji vanoti dai wanga uri addicted kunyaupe ungadai wakatomborwara, but handina kana kutomborwara mukoma. Ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizviudza kuti kuna Mwari chete kudenga. Hei vedare, ndo testimony iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndo masiro andakaita mbanje awo. Ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakatsvaka matsotsi awa. Pandakamatsvaka nyaya yacho yainge ingori pakuti ndaike ndichida kukaurisa mudzimai wangu because ainge anyanyisa kundihurira. Apa ainge ava kutoziva kutoti murume wangu kunyangwe ndikamuhurira zvinengei anongondiregerera, and now ainge ava kutohura nevehukama, akarara nanasekuru vangu, akarara nevazukuru, akarara nemadzikoma angu. Saka the pain that she was giving me, it was just too much. I hope kuti my story mushure mekunge mazoiverenga ichabatsirawo umwe munhu kunze uko anenge akafesana nesituation yekuti anenge achihurirwa nemukadzi wake, kuti mukadzi akagara akuhurira. It is far much better kuti munhu unge uchingomusiya achienda kumba kwavo. So zvakaitika mukoma ndezvekuti inini nemudzimai wangu patakasangana, hama dzangu they were against my relationship with her. At that time ndainge ndisati ndava kugara kuno kunyika kwandigere. I was still back home in Zim. Ndokwa zvakaitira ikoko mukoma. Ndakati ndadanana nemunhu wangu ndikafila as if vanhu vainge vachindinzwira jealous. Ndakasara ndisisina kana shamwari zvamuchose. Iye ndiye ainge ava shamwari yangu. Munhu ndokubva azonditizira, akanditizira iye achiti ainge aine pamoveri, but later on ndakabva ndazofind out kuti munhu ainge achinyepa, ndichizozivawo kuti munhu wangu uyu iye ainge ari mukuru kwandiri, even though my relatives had told me kuti munhu uyu mukuru
kwauri. Mukomana achiti takagara tose about 4 years, munhu achingoti ndabatira pamuviri, nhumbu yobva yanzi nhumbu iya yabva. Ndaigara ndakangochema ndichingoti why Mwari, why masarudza kundirwadzisa nenzira dzakadai so, neniwo ndinoda mwana. Saka zvinhu zvekuti zvakazondirwadza by the time pandakazofind out kuti pamakore ose awa andainge ndagara naye ndichingonamatawo kuti Mwari dai maitawo mukadzi wangu kuti ange achibatirawo pamuviri, ndava kudawo mwana. But at that time munhu ainge atori busy achitondiitira zveubhishu and akabva azondiudza rough. The first time pandakamubatira mamessages ainge akamboenda kumusha kwavo, saka akabva atadza kubatika pafoni. Izvo munhu ainge atoenda zvake nabus driver, vainge akatomboenda kunorara somewhere else nabus driver. Mukoma ndakarwadziwa, but munhu wangu ndakabva ndamuregerera because akapfugama akabva azondikumbira ruregerero. But akati achibva kuna bus driver ndokubva azotanga manje kudanana zvekare neumwe murume waainge achishanda naye, akakumbira zvekare ruregerero. Ipapo akatotora tambo achitoti kana wava kusandida, kana wafunga kundiramba, ndava kunozvisungirira zvangu. Munhu ndokubva ndamuregerera ndikati munhu uyu anokwanisa kuzondiitira ngozi mushure mekunge azvisungirira. Ndikati ndichatsvaka nzira dzekuti ndinge ndichimuramba nadzo so softly. Saka ndakabva ndazoudza umwe muzukuru ndikati gogo vako ndozvavakandiitira, but handina kumuudza muzukuru kuti vainge vakambondihurira before. Saka muzukuru pandakamuudza ndakatofungidzira kutoti atori busy kugadzirisa nyaya izvo. Muzukuru ainge ava kutorara nemudzimai wangu. I then found out kubvawo ipapo ndakabva ndazongozvinetera. Munhu wangu ndaingomunzwa kuti ndinomuda, kumuramba ndichiona kuti handikwanise kumuramba. Munhu akabva azotanga kuita madiro, but mukomana paakazondirwadzisa ndeapo pandakazoziva kuti ainge akaita bonde neshamwari yangu. Saka ipapo takatukana. Mushure mekunge tatukana ndokubva andisvotesa akati iwewe hauna kana chauinacho muburugwa, friend yako dai waitoziva kutoti friend yako inonaka sei pabonde. Mukoma munhu akati andituka kudaro, ndikabva ndati paribo ndakaita zvinhu zvangu softers. Ndokubva ndazotaura nevamwe vakomana avo vandainge ndichiziva kuti vaitobata ngunzu vachigara mulocation. Saka ndakavabhadhara ndichingoti munhu wangu uyu, sezvo ndainge ndichiziva kuti nguva zhinji aibva kubasa kwake very late, saka ivo vakabva vazongotaimira munhu wangu achibva kubasa. Ndokubva vatomudhonzera musango, vakapinda naye musango, ndokubva vamurova. Vakamurova zvisingaiti mukoma. Pandakazodanwa zvichinzi mukadzi wangu ainge aonekwa akafenta ari paside peroad, ndakamhanya kuya ndokubva tazomumhanyisa mukadzi wangu kuchipatara. But ndakabva ndazotaura nehama dzangu ndikabva ndati munhu uyu handichamudi. Saka pandakazobva kumusha ndakatongobva ndichiita zvekutiza but silently. Saka sezvo ainge achizivikanwa kuti ainge achingogara achindihurira, vanhu vakangofungidzira kuti maybe ainge akatsvakirwa matsotsi nemukadzi webest friend yangu. Ndokubva ndatouya kuno kunyika kwandiri, but ndakazoti ndava kuno, sezvo pandakasvika kunoku ndakamboita kachallenge kekuti ndakashaya basa. Saka kana foni ndainge ndisitomborina kana foni, ndakasvika pakuitengesa foni iyoyo ndichiitira kuti ndinge ndichiwana pekugara. So ndakazoti ndava nefoni. Pandakazotaura nehama dzangu kumusha ndopavakabva vazotonditi nematambudziko. Ndikati chii chaitika? Ndo pandakabva ndazoudzwa kuti mukadzi uya mushure mekunge adischargwa kuchipatara akangoti aendeswa kumusha kwavo, ndokubva atoshayika mukadzi iyeye. Saka ndiyo confession yangu mukomanashe. Ipapo mukoma pandakahaya matsotsi iwayo ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti vakomana vacho ivavo vaizorova munhu kusvika pakuzonofa. But mukoma ndo zvakaitika. I am living with this guilt in my heart. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa anzi I am living with guilt in my heart. Ndakahayira mukadzi uyo wandaigara naye matsotsi because ainge anyanyisa kundihurira. Tell me what you think in the comment section. Yo.